Hi guys, welcome to our channel. Tadzoka nedzimwe nyaya dzinonaka dzinotapira guys. Ndoda kuti ndikupakurire nhau dziri kunaka dziri kutapira dziri kutenderera musocial media. Iyi nyaya yemarudzi Levels versus Rayvines. Rayvines akanyora kuti Levels haanambobvira adya lula kuna shashi. Saka guys, handizivi kuti munoti kudii nazvo because musakangana kuti recently pakambobuda Levels achitenderera musocial media achibuda achibatana naShashi, asi vamwe vari kudedzera kuti Shashi anenge akangwarisa aishandisa Levels kuti amupushire ngoma dzake. Saka guys, hondo yemarudzi yatanga ndeyekuti iye Rayvines azvitaura paTwitter yake, and then naiye Levels apindurawo achipindurawo padivi achiti mufana wapera. Saka handizivi guys kuti munoti chi apa Levels atobuda akapfeka zvinhu zvenyanga, saka pamwe mebada kumuroya.